Maskwera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karibu changa kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai sermon NaMakandiwa apo maakataura achiti akaoneshwa na Mwari results ema elections akati ari kuziya even ma figures akamaudza pastors ake muri Zimbabwe akataura achiti akabaudza pastors ake kuti kana achinyeba results aya then asi munhu waMwari vanofanira kutsvaga mumwe munhu waMwari toti muzvinzwire muri Zimbabwe mutiudze kuti zvakamira sei. Toti muzvinzwire muri Zimbabwe sermon mutiudza zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. For what? Zvefiga ema results ema election mubvunza vafunza padhuze ne figure ne number talking about the figures the results of the elections. Ask the pastors that are iri number audaro kuma pastors ako ka. You don't do that to your pastors because you lose honor, you lose respect. Vanayo ndikati ndaudza imimi chete. I told them that it's only you that I've told. Find another man of God, find another father. Why not bring it here? If I present Jesus himself to you, you must be able to then see yourself